Mochi ndinobupura kutaura chokwadi mudare muri wachirira naMwari. Ndakataura chokwadi mwese mwamunyika. Tinopupura kuti muchataura chokwadi mudare ramambo chireya. Muchataura zvose chokwadi. Muri kunzwisisira mapurira muri kuita kuti zviri kurevei? Ndikuzvinzwisisa. Zvinoreva kuti muchataura chokwadi. Ndiani? Sabo. Mangisi. Mambo chireya. Mumbiro kutozera. Muri wachingesa ndiye mangari wedu. Muri mangari ndeye. Ndinososa grace chimweshe vachitani chati mukadzi nekuda kwezvikonzero. Mukadzi akaramba kusaina samanisi. Haana kuya kudare. Unokesi ngechitongwa nedefault chake. Mukadzi uyu agere kupi? Mukadzi akadzoka pamba. Pamba pani? Pamba pangu. Mpurisa akaenda kunosunga ndiani? Akasainisere nati kuna sabu? Kwavagere sofa kuna mavillage vari kutown. Asi vakanosvika pamba vakataura naye. Vari kutown kupi? Goromonzi. Mukadzi wacho ari kupi? Ari kugoromonzi. Goromonzi. Kumba kwakadzoka kugoromonzi. Kurikuya akadzoka Kugoromonzi. Ndokumba kwacho. Ndakavakaimba kugoromonzi. Saka mukadzi uyu ndiwe kuno? Ndokunoko. Kwachireya? Anokuchirabe. Imwomwo muri wekuno? Ndiri wokuno. Hamuna kuchata? Hatina. Inoita. Apa pagoromonzi mutauni here kana kuti kumusha? Mutauni. Ndokwagere nemizvozvo. Ndo aripo pamba ipo. Imwe muri kupi? Ini ndogara goromonzi koko. Pamba pamwe chete. Ndofunga ndingamutsanangura. Chakaitika mukadzi uyu mwana wedu kutanga. Mukadzi uyu akandichengetesa mwana asiri wangu. Ndikasvika pakubhadhariswa mhomho yedamage. Ndakatosungira nemombe nembudzi kwatezvara. Ndakatozozviziva kuti mwana haasi wangu. Mwana uyu atororwa, atova nevana vatatu. Ndaenda kuDNA, ndinotori neDNA pana. Kumaida kuzotsvagira chii? Mate? Maida kuzotsvagira chii? Pane zvaitoitika. Pane zvaitika? Pane zvaitika zvakakonzeresa kuti ndisvike ipapo. Chechipiri, mukadzi uyu akabuda mubedroom 3 months. Kechi4 ndo pandakazoenda naye kwavatete. Taenda kwavatete nomba anosvika achibudisa gupura achiti muri mandichani. Saka tabva ikoko akasvika achituta zvinhu zvake zvese. Nomba abuda mumusha akanoroja kwaigara. Saka achiroja kwaigarawo nomba atora 2 years asiri pamba pangu. Saka gore rineri muna July ndo pandakaona mukadzi uyu adzoka pamba. Yeti mukadzi uyu ndichigara naye pamba aindibatira mapanga achisumudza mapadza achida kunditema. Pamusoro pazvo mukadzi uyu anenge achiti ndoda kuzviuraya. Saka chikumbiro changu mambo ndechekuti mukadzi uyu kana achizviuraya hake ngaanozviuraya ari kumusha kwake, kwete pamba pangu. Vabereki vacho vari kuno? Vabereki vacho vari kuno. Kuti vacho vakati vakaimba kwesenda ndokwaanogara. Saka adzoka kumba kwenyu kwamuri munengo yakadi adzoka muna? Akauya muna July. Ende auya muna July kumba goromonzi kuri kunetsa mvura. Saka tinopuwa mvura next pabhoho. Saka tinopuwa 4 20 liters. Atinopuwa per day. Saka iye akaona ndauya kumba ini anotora mvura yese iyayo anditi achidira muchemba kusvika yapera. Zvoti ndinotoenda kubasa inini ndisina kugeza, ndozonogeza basa. Hamuna umwe mukadzi ndiye chete? Andini.
asi muri kupinda mese mumba. Aiwa, mukadzi akatondiramba kwavatete. Andora kudzoka kwakaita mumba imomo munongove mumusha. Aiwa, anorara nemwana wake musikana waari kuti iye akadzokera kuzochengeta. Yeti iye paari kuti akadzokera mwana uyu, mukadzi uyu akaenda kuSouth Africa for 2 years. Akanoshanda kuSouth Africa achigara achiti ari kuripira vanasekuru vake mhosva yake yandisingazivi. Ende zvanga zvisina benefit kwandiri. Uyu mwana wakadzokera kochengeta ndiwenyu? Mwana wangu ane 13 years. Alright. Muno vakachena uye maita chinhu chakangwara nekuti mose muri vagari vemuno munofanirwa kutongwa kuno. Asi kwamakugara uko muri kupambana. Munopiwa LC4 ramunonyorerwa moenda kucivil court ikoko mune bepa reLC4 zvinoita kuti uyu mukadzi uyu akwanise kunopiwa peace order kuti atopambana. LC4 ndo mwari wenyu, ndo dari renyu, mamuramba zviri pamutemo kuna mambo wake, saka LC4 Manzwisisa? Ndazvinzwisisa. Saka nokuti iyewo handiti musi wa2 ndo pakauya Samuel. Musi wa3 akabva amukira kuenda kuna clerk of court. Aenda kuna clerk of court akanosvika akanyoresa kuti inini ndinomurova, ndinomuharasa, ndino human affairs, ndinomuharasa, ndinomurova pamba ipapo. Saka akanofirisa mapepa protection order. Nobva magistrate agranda kuti aiwa anofanira kugara ipapo for 5 years. Yet ina handina kumushungurudza kwandoita. aiwa zvinopikisa nemadates amunonotaura kudai kuti pakauya Samuel akadaidzwa kudai akasaina. So munozvipikisa. Hamungakwanise kugara nemunhu wamusingadi muhwaniro hazvikwanisi. Dare rakagranta izvozvo nekuti ranga risina kuona magwaro enyu ekurambana. Imi makadaidzwa kudai Kwa-magistrate court musi wa3 munofanirwa kuzviramba. Munozviramba nemutemo vanokubatsira vanhu kuti izvozvo mupindwe nemwe. tinotenda. It's okay.